vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndakaroorwa, ndiri kuraramawo ndiri muno munyika yavatorwa, nyika yeSouth Africa. Mukoma Nashi, ndiri kurwadziwa because ndakabata mamessages mufoni yechikomba changu. So murume uyu wandanga ndiri kudanana naye, iye ibest friend yemurume wangu, tanga tatova nemakore 2 tichidanana. Mukoma Nashi, ndanga ndakamurongera zvikuru because muna February it was going to be our anniversary. Kubva zvatakatanga kudanana tichizonorara tose, kana zuva ratakatanga kurara tose ndainge ndakatorinyorawo pasi. Apa ndanga ndava kutoti since kubva zvatakatanga kurara tose tanga tiri kungoshandisa maprotector, but I wanted to surprise him on our anniversary kuti ndige ndichizoitawo zvido zvake, because ainge achingogara achingochemerera kuti tadi tachiregedza kushandisa maprotector. Saka apa ndanga ndava kuti come 25 kana kuzvara naye mwana ndinobvuma hangu, kana kuri kunzi zvinenge zvaita, because I am very fertile. That is why ndainge ndichiramba kuti tinge tichizorara tose pasina kana protection. So Mukoma Nashi, munhu uyu andirwadzisa kusvika pekupedzisira, aputsa mwoyo wangu, and I don't even know how am I going to recover. Iye hake haazvizivi kuti ndakabata mamessages mufoni yake apo ainge achitaura nemunin'ina wake, in which I thought kuti hakuna kana umwe munhu anombozviziva kuti tiri kudanana, because on my side I did not even tell anyone. He also promised me kuti he was not going to tell anyone. Mukoma Nashi nemurume uyu patakatanga kudanana, this was after murume wangu adzingwa basa, saka vainge vachishanda pasame company. So ndiye akatondiudza kuti dai wambodzora murume wako, because madhiri aari kuita kubasa uko anokwanisa kuzobatwa. Saka nemurume takataka kunetsana ndichiti dai masiyana nawo madhiri, mari yauri kupiwa imari yakawandisa. Ingawana I am not complaining, I am happy. So why uri kuita zvimadhiri zvekuti unenge uchiwana zvima 200 rands, mari yekuti haikwanise kana kuzotibetsera kana kuri kunzi ukadzingwa basa. Sezvisinei akabva aita nharo ndokubva adzingwa basa. Saka tainge tava kupota tichikwereta friend yake mari, but ndakatanga ndichienda nekumukadzi wacho until one day ndakati ndichibva hangu kubasa ndikati ndine mari yandiri kuvakwereta, regai ndinge ndichienda ndichinovapa. Ndikabva ndaona kuti mukadzi wacho ainge asipo, saka iye akabva anditi it is fine man, do not worry, I know kuti zvinhu zvakaoma, I'll just tell my wife, newewe unge uchizoudzawo murume wako kuti wandipa mari. Ndikati zvino iyi ndichaita sei nayo? Akabva anditi ita zvaunoda. So mukoma ndo patakatanga kujoka, because akabva azondibvunza kuti wakaishandisei. Ndikati ndakatenga zvandinoda. Akabva anditi kasi wakatenga majitambo here? Ndo pazvakatangira mukoma. Takabva tatanga kuita mamwe majokes aya ekuti haatomboite kuti munge muchishare, ndokubva tatotanga kutodanana paya. So zvaanoita, anotora murume wangu vobva vaenda vobva vanonwa doro. Kana murume wangu adhakwa anokwanisa kutombotiza murume wangu obva auya kumba tobva tatosika bonde, kana kuti paya vanozoti kana vanwa doro, but iye anenge achinwa achiziva kuti ane misheni dzake, anongonwa zvekuti asazodhakwa, but anenge achingoita sekunge ari kunwa. But wangu murume ndiye anodhakwa zvekuti anosvika kana pakuzviitira weti mubhurugwa, anozouya naye, then kana ndaradzika murume paya tobva tatanga zvedu kutaura nyaya kusvika tichizonorara zvedu tose. Mukoma Nashi, but munhu uyu ndainge ndamupa moyo wangu wose. Dzimwe nguva ndiye anga achitombondipa mari yandanga ndichizoshandisa pakubhadhara rendi, uye zvekare akandibetsera apo pandainge ndichivakisirawo amai vangu imba kumusha uko. That is why I was in love with him. But ndakazoti nerimwe zuva iye ainge akadhakwa tiri kulodge, so ndakangoti baba ava kuti havasi kundihurira. Ndakabva ndazongotora ruoko rwake ndokubva ndaita fingerprint unlock
ndokubva ndazoenda kuWhatsApp. Saka ndakaona kuti kwainge kusina kana zvimwe zvimamessages zvemagirlfriend, saka mheno chakazongoita kuti ndinge ndichingovhurawo chat rebrother yake. Mukoma Nashe ndo pandakaona kuti vanhu vainge vachitondinyaya. Dai kwanga kuri kunzi they were saying good things about me, because brother yacho yakatobvunza kuti komukoma komuripi, ndokubva ati ndine hwaga rangu. Akabva ati hwaga ripi, ndokubva ataura zita rangu. Mukoma ndakarwadziwa. Munhu aita kutaura zvaanoda achiti inini ndiri munhu wekuti handina kana kudzikama, uye zvekare haana kana dhiri neni, hapana paaizoramba kurara neni, because akatozviona kuti ndiri munhu ari very easy. Mukoma Nashe ndakarwadziwa because iye kwandiri aita sekunge anondida, ndisingatozivi kuti anotondiona sekunge ndiri easy. Mukoma Nashe achitoudza brother yake zvose izvo zvaanondiita pabonde, zvose zvandinomuudza. Munongozivawo kuti kana uri murelationship nemunhu wako unogumisidzirawo wava kucompare boyfriend nemurume wako, because unongoziva kuti rudo rwekuti munenge muchidanana makaita zvekuhwanda, rudo rwacho irworwo runonakidza. Saka neexcitement iye anga achikwanisa kundisvitsa pekuti murume wangu haakwanise kundisvitsa. Saka ainge ava kutozvibiga up achitoti kana murume wangu haana kana chaanogona pabonde. Mukoma akaita kundirerutsa kusvika pakuudza brother yake chimiro chesikarudzi yangu. Akabva atoti kufaya hake anofaya, asi hei ingori poto isina muvharo. Mukoma Nashe ndakabva ndanzwa mwoyo wangu uchitsemuka kundikompare nemudzimai wake here. Guys, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndiri kurwadziwa because murume uyu ndanga ndava kumuda hongu. Wangu murume ndinomuda, but the love was different. The love that I was feeling for him was different. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa ma-after effects emujolo. Hanzi ndanga ndakatoronga kudii paanniversary yo, saka kumujolo kwatova nema-anniversary. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakashandisawo mishonga. Ndakati ndava muform 4, baba vangu vakabva vazoti kune kwavainge vachida kuenda neni, but tichienda ikoko mukoma takaenda tiine bhuku iro ravainge vakaba, rainge riri exercise book ravainge vakabira mwana wabankuru. Saka mukoma wangu uyu akazoshaika zvake, but ainge atova mu-A level. Ivo vakaenda kuHarare vachingoita sekunge vainge vachishanya. Hatina kana chatainge tichitomboziva kuti baba vainge vaine mission yavo, but vakazoti vadzoka mukoma, ndipo apo pavakazoti tinofanira kuti tinge tichienda kunoona vamwe sekuru. Ndokubva taenda paya ndikabva ndazoona vava kuburitsa exercise book rainge riri recousin brother yangu. Apa ainge achigona sei, akazofa ava kupenga mukoma Nashe. Saka nganga iyaya yakabva yachizoshandisa exercise book iroro kumutorera pfungwa dzake kuti inini ndige ndichikwanisa kuzopasa O level yangu. Mukoma Nashe ndainge ndiri dofo, but kana maticha akatoshamisika vakati zvimwe kuda pane mistake yakaitika, because hakuna kana aimbotarisira kuti ndinokwanisa kupasa O level ini, but ndakatopasa mukoma ndikatobuda nema-A ma-B. Kumaths ndiko kwandakazotofoira, ndainge ndiine C. Inini chaiye kutoti maths ndakafoira ndikabuda ndiine C. But zvinhu zvakazotanga kudhakwa when I was in my first year of university. Apo cousin brother yangu payakazotanga kurwara, neniwo ndo pandakabva ndazotanga kudzikira muzvidzidzo zvangu zvekuti ndakazongosiyana nazvo zvechikoro ndikatotanga kutoitawo zvimabhendauko zvangu. Akangoramba achingorwara kudzamara achizotanga kupenga. Apo pandakazoroora ndo pandakanzwa zvichinzi ava kupenga, ndokubva achizoshaika mukoma.
ndiyowo confession yangu iyo yandiinayo. Saka cousin brother yangu ndinogara ndichingomurota. It's not like ndinomurota each and every time, but pandinomurota manje anenge achirwidzana neni. Saka achirwidzana neni kudaro anenge achida kutora pfungwa dzangu, anenge achiti ndipe pfungwa dzangu, ndipe pfungwa dzangu, ndipe kani pfungwa dzangu, dai wanga usiri iwewe izvezvi kuno kunzvimbo kwandiri ndingadai nditori nepfungwa dzangu. So handizivewo kuti ndinokwanisa kuwanawo here umwe munhu anokwanisa kundibetserawo panapa mukoma Nash. Kana arikowo munhu anokwanisa kundibatsira, please ndizivisei, ndichange ndichiteverera mucomment section uye zvekare nekuinbox kwenyu. Kana mukawanawo mafone numbers, please share those phone numbers with me. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Apa iwe unenge uchitofara uchitoti hama yangu yauya, munin'ina wangu auya kuzondishanyira. Izvo munhu atori nemission yake yaanenge ainayo obva abira mwana wako exercise book riya rovha raendwa naro kun'anga. Mwana wako obva abirwa pfungwa dzake. yo zvakaoma hazvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma, zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe ka ndazosvikawo pakukanda mapfumo pasi. Saka ndanga ndichidanana navamufundisi, but ndanga ndisingatozivi kuti vamufundisi ava ritoriwo svikiro. Ivo vatori nemudzimu wemumusha. Zvose izvi ndakazotozviziva mushure mekunge tatanga kudanana. Regai ndinge ndichiseka zvangu. Chii chakaitika mukoma Nash kuti ndinge ndichizodanana navamufundisi? You know mukoma Nash kuti mumamarriages umu tinokwanisa kusangana nemaproblems. So obviously ndakazoenda ndikabva ndazonotaura naamai mufundisi. So it seems as if my mufundisi started to discuss my issues with her husband, not knowing kuti ivo vachitoudza murume wavo kuti ndiri panzara yemurume wavo ainge achazotanga kundichiva. One day mukoma wanikwe vamufundisi wavo kutoya kwandiri. This was after church. Vakabva vanditi ko zviri sei? Ndakanzwa kuti kumba uku hakusisina, kwakamira sei? Ndakanyara mukoma Nash because vakataura mamwe mashoko ekuti ndaisambofungidzira kuti angabuda mumuromo mavo. Vaitotaura zvinyadzi, takatomira paya vachitozevezera. Apa vakandibata ruoko. Mukoma Nash, I felt as if I was hit by electricity. Vachitaura mashoko iwawo. Apa ndainge ndachovha wena, ndainge ndatochovha almost 3.5 years ndisingachazivi chinonzi munhurume. So ndaingogara ndichingonzwa kuda chete. Takataura mukoma Nash. So later on ndakazoona message pakati pausiku apa ndichishaya hope. Murume wangu akarara because iyo ane a chronic illness inokonzeretsawo kuti asakwanisa kurara neni. Mukoma Nash vakataka kutaura neni. Ndikabvunza kuti zvamunotaura neni ko mukadzi wenyu aripi? Because ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda ndimai mufundisi vari kutaura neni vachida kungonditapa mazwi. Vakabva vazoita audio, ndikabva ndati hekani waro ndiye kamunhu wandanga ndichitsvaka. Apa mukoma Nash tainge totaura dzimwe nyaya dziya ndokutotanga kutodanana. So takati tichidanana kudaro, one day takati takapaka ndokubva ndazongotarisa at the back seat ndokubva ndaona kuti kwainge kuine machira ainge ariko. Ndakati ndichida kunomabata ukabva vati no haabatwe nemunhukadzi machira awa. Ndikabva ndati machira eiko? Ndokubva vanditi machira andinoshandisa, machira atateguru vangu. So it did not make sense to me. Zvakazototanga kutoita sense nerimwe zuva apo pavakati vainge vachida kuti ndinge ndichivaperekedza kuna sahwira wavo. So ndaisatoziva kutoti sahwira muchivanhu zvinoreva kuti n'anga yaunenge uchishandidzana nayo. Pandakanzwa kuti sahwira, mushure mekunge vandifonera ndakati zvimwe kudaka munhu ari important. Ndokubva ndatoti kadina dress kangu because it was late at night. So I thought kuti we were going out maybe. Mukoma, ndakazotoita feel out of place tichisvika pamba pen'anga wena. Apa ndakarova high heel. Apa ndakapfeka drezi rinopenya. N'anga iya igoti mauya navo ava vana manjuzu. Mukoma Nash ndakapererwa.
ndikanzi uyu ngaagare nechepapa. Pava kutotanga kutoitwa kamini bira paya. Ndo pandakazoti naiwe ko unoita zvekuenda kung'anga? Akabva anditi ehe, ndakaudzwa kuti ndine mudzimu uri pandiri kubva ndichiri mudiki. Ndo zvandaingoudzwa. Ndokubva ndazoenda hangu kuBible school ndichifungidzira kuti ndinokwanisa kudzinga mudzimu wacho wainzi uri pandiri, but still zvakaramba. Saka ivo vanoti pose ipapo pavainge vachiramba kuita izvozvo zvemidzimu, hanzi upenyu hwainge hwakavaomera, but pavakazongobvuma nekutenga machira, life ikabva yazosununguka. So mukomanashi ndo secret yangu yandiinayo. Vanhu havatozvizivi kuti vamufundisi ava ivo vanotoita zvemidzimu, vanotonoita tumamini bira usiku vachibatsirwa neng'anga yavo. Should I continue dating such a man? Ininiwo mukoma, I am a Christian and I don't want to believe in all of that. Hey, vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Yo, zvakangooma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi ndikukumbirawo kuti mundibetsere. Please help me. It is a serious matter. Kana mukaposta nyaya yangu, please tell me so that ndinokwanisa kuzokasika kuteerera maconfession iwawo apo panenge painewo confession yangu kana mazoiverenga. So mukomanashi inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 51 years ekuberekwa. I am a retired nurse. Zvinhu izvi pazvakaitika mukomanashi ndainge ndiine 27 years. So panguva yacho iyoyo ndainge ndichangobva mukunetsana netwin sister yangu. Mukomanashi akabva achizobva kumusha ndokubva azoya muHarare, umo mandainge ndichigara ndichishanda zvekare. So ndainge ndichishanda as a midwife. Saka twin sister yangu paakazozvara ndainge ndiri off duty, but ndakaronga dhiri this other friend of mine who was working on that night. Twin sister yangu ichizonozvara, mukomanashi ndokubva tazochinja mwana, takachinja mwana wake tikamupa mwana asiri wake. Shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ange achizorambwa nemurume, but nanhasi uchigere zvake nemurume wake. But I know kuti firstborn yake haasi mwana wake. I want to tell her but I don't know. So I've been thinking kuti maybe it is far much better ndonyora like iri tsamba, then tsamba iyi ndoichengetesa kuma lawyers, and then when I die then she gets to know the truth kuti firstborn uyo wanoti ifirstborn haasi firstborn mwana wake, but ndakangomuitira utsinye ndichitira kuti paizodzokera kumusha, because kudharaka waiti kana wabva mukubetserwa mwana wako vaibva vazoti yamwisa mwana, ende mwana iye kana asiri wemudzinza aizoramba kuyamwa mukaka, but hazvina kuzoitika saizvozvo mukoma. So I just wanted to punish her sezvo tainge takanetsana. Ndakangobatwa nemweya wakaipa ipapo. I only started to regret after my friend had told me kuti dhiri riya ndazoriita, ende taiwanzokuita madhiri inini nefriend yangu, mamwe acho ekutoti atori nemakuva pasi, as in ndakatombounza murume wangu ndiri paduty, pakatofa umwe mukadzi, takatorara zvedu mune imwe ward. So taita mamwe madhiri, and it's not only me, nemamwewo manurses tainge tichishanda nawo. We just did not care a lot about our patients. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. How can I tell my sister? But I cannot tell her when I am still alive. I want to tell her even from beyond the grave, so that she can know the truth. So that is the idea that I had, kuti ndongonyora iri tsamba iyi ndonoichengetesa kuna lawyer, but handidi futi kuti lawyer iroro ringe richizoverenga tsamba yacho iyoyo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. So if you are a lawyer, maybe you can help us kuti toti munhu akauya aine maybe secret yake yaanenge ainayo, but achida kuti secret iyoyo
hanzi ndichanyora iri tsamba, then yobva yazoverengwa mushure mekunge ndafa. What is the procedure? Munozvifambisa sei? Munoiverenga here tsamba yacho, kana kuti you do not read it, you only read it after she would have passed away? Kana kuti will you include it in the will? Yobva yangoita part of her will. Tibetsereiwo mucomment section. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Just imagine kuti mwana uyo paachazo zviziva kuti ndo zvakaitika. Just imagine what is going to happen to her. Yeah, my one.